Tamira pamberi pedare ramama. Zvese zvari zvechokwadi. Zvese zvandichataura chokwadi. Ndikaimba charaswa nemhosva. Ndikaramba ndicha. Ndikaimba charaswa nemhosva. Ndikanyepa ndicharaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Ndosana kuramba. Pamusoro ipadare rasheni. Pamambo. Ndimani. Maimawo ndiritambudzai mashisha. Ndinozitambudzai mashisha. Ndakarohwa kwamawo. Ndiri maimawo. Inini nyaya yangu yakamira yakadai. Ini ndakatanga kuhwara gore rapera muna April. Ndatanga kuhwara gore rapera muna April. Ndaiswinyiwa nhengo yangu. Yaiswinya zvokuti kwaibhoira kunga kune mvura iri pamoto. Ndikafambawo madhokota, ndichibaiwawo majekiseni, chiitestwawo zvirwere zviriko mazuva ano. Zvinzi mutisi kuona chirwere chamudini chamuinacho. Zvadaro ndakatanga kufamba futi mumadhokota. Ndichingobaiwa majekiseni. Muna November ndakatanga kufamba chinhu chaifamba pasi peguvha chichiuya chichikwira chichiuya apa chinhu chiya. Ndobva ndataurirawo shamwari dzangu zvikanzi iwe wadii kumboendawo apo pane vanhu vanobatsira. Ndakasvika ipapo pane vanhu vaya vanobatsira zvikanzi amai makaiswa makarara mune chinhu chamuinacho mudumbu muruda kurutsiswa. Shuwa wakandirutsisa murume ebva ndabuda bvudzi. Ndakati ndarapwa kudai zvaita sei zvapera. Handina kumbopedza 2 days 3 days. Chaifamba chibva chatanga futi kudii kufamba chichiuya pakati apa pamwoyo apa. Zvaihwadza zvokuti wakagara kudai waitanga ukagarira matombo mudumbu. Ndobva ndaenda kukiriniki kuna vamwe dhokota. Vanditora masikani aya ema$5 aya. Ndatohwa sikani, ndabatiswa sikani yangu. Zvakabuda zvikazi mune maausa nemaacids. Handina kuramba, ndatenga mishonga yakanditi nditenge. Ndaenda nemishonga yangu kumba, ndatanga kumwa mishonga yangu. Hapana chakabuda. Ndikati rega ndimbochinje dhokota, ndimbodzoka ndimboende futi kuno umwe dhokota. Ndapinda futi mutown. Ndaenda futi pano umwe dhokota futi. Ndatsanangura nyaya yangu zvikanzi ndoda kuisai pasikani. Ndaenda futi sikani iyoyo inoita $5 inobatwa mumaoko. Zvikanzi mune maausa nemaacids. Adaro ndatenga mishonga yakanditaurira. Ndatenga mishonga yangu. Ndaenda nayo kumba. Ndamwa mishonga iya, hapana chakaitika, hapana chakapera. Ndazotauriwa nomwe mukadzi zvikanzi pawakaenda hapasipo, enda pakati. Ndikati ndidzoka futi mutown zvikanzi dzoka futi mutown. Ndaenda kutown vandipa nhamba dzachiremba uya vandamufonera. Zvikanzi uyai pakati mutown, kudowntown. Ndaenda kudowntown kuya. Ndasvika ndamutsanangura nyaya yangu zvikanzi da kuisai pasikani. Ndabata sikani iya $5. Zvikanzi mune maausa nemaacids. Vanditengesa mishonga. Ndikati imi dhokota inini kwandabva kuri nemaausa nemaacids. Asi zviri kuita sei? Zviri kupera. Dhokota waya akati kana matoya panapa matoya patsimbi. Ndikati alright chiremba. Ndatenga mishonga yangu iya ndaenda kumba. Ndandomwa mishonga yangu kosi yese ndapedza. Hapana chakachinja. Ndikati izvo zvekubatiswa masikani eunini zvemaoko ezvandichadi. Ndoda sikani chaicho inondiratidza mudumbu mangu kuti chiri kuitika. Ndobva ndapinda mutown. Kuuptown, ndasvika kuuptown. Ndaenda pana amwe dhokota. Zvikanzi ndati dhokota inini ndoda sikani yeTV. Handisi kuda sikani dzese dzinomundibatisa dzemaoko. Zvikanzi alright mai mawoyo. Ndobva ndatohwa sikani yangu yai. Ndatohwa sikani. Dhokota akadzungudza musoro akati mudumbu menyama hamuna maausa hamuna maacids. Ndikati chii chiremba? Zvikanzi handizwi kuti chii chiri kuitika pamuri. Zvikanzi chiremba, asi ndiri kuona kuti muri kurwadziwa. Ndikati zveshuwa chiremba ndiri kurwadziwa. Vandinyoresa mishonga yakandinyorera. Ndakatoenda namai yangu. Ndiye ndakaenda navo. Ndanyoreswa mishonga iyai. Ndatenga mishonga yangu. Ndadzoka kumba. Zvatoo serious pai. Handichagoni kana kugara. Kana kurara handichagoni. Ndakagara mudumbu mangu umu. Maitanga ndakagarira dombo. Mune zvinhu zvinenge zvichisekenyedza mumasaidi. Kumusana ndine zvinhu zvinondisekenyedza. Mudumbu macho mune zvinhu zvinofamba zvinotubuka kunga nhuta. Zvinoita zviya nhuta inotuduka. Ndizvo zvinoita mudumbu mangu zvinosekenyedza. Mai vangu mandati mai ngatimboite zvemaprofita. Ngatifambe mumaprofita. Timbozwa kuti chii chiri kumbodaro. Takatanga kufamba mumaprofita ndatanga kudzuwa zvinhu. Ndichidzuwa zvinhu. Uchidzoka kumba zvatanga. Zvinhu zviya. Chimbori chii? Ndikati mai ngatifambe. Inini mukasandirapisa ndikasafamba inini ndinofa. Takatanga kufamba.
ndichibaiwa netsono dzaibaya tsono masaidi dzimwe dzichiuya pachester. Tafamba kudaro tafamba tasvikawo pane umwe muprofita. Wakatoprofita vanhu vese vanga varipo, ini ndatosara. Vazosimukawo umwe murume. Zvikanzi ndiri kuona pana mai wagara akapfeka zvepingi, zveshona ndakapfeka zvepingi. Zvikazi simukai amai. Ndiri kuona pane murume wakumomoterai, uri kusimudza buti achidai. Ndikati murume iyeye ndiani? Ndoda kuziva munhu iyeye ari kuita izvozvo nekuti ini ndaita sei? Ndashupika. Zvikanzi murume iyeye anohwanda nechechi. Anopfeka magemenzi. Anopinda chechi asi anopfeka magemenzi asi wakuovarira yamai. Muri paristi imimi. Ndikati icho ndakashaishira munhu chinyi? Zvikanzi handizivi kuti makamushaishirei. Ndikati pamwe muprofita uri kunyepa. Patatanga kufamba futi tasvika futi pane umwe wakataura saizvozvo. Zvikanzi amai ndiri kuona makagadziwa imimi netsono. Makabaiwa tsono 10 dzomakabaiwa. Saka tsono idzi dzakakandwa muchuru. Ndikati ichokwadi nekuti mudumbu mangu maifamba majuru. Ndairumwa nemajuru. Majuru ina asingazivi kuti abva kupi. Ndikachema ndakandira mumba mangu munini ndikachema. Murume wangu nini wakashaika 5 years ashaika. Unozi Isaya Mahoyo. Ndikati naye Isaya, urondisiya ndichihwara nezvirwere chakadai. Wanawo doti wararamiswe nani? Ndakaridza mhere, mai vangu ari papo. Mama vangu akapinda vaenda kuchemera mutoilet. Ndikati nini ndarwadziwa. Murume wangu nditungamirire. Ndichichema. Ndikati mai ngatifambe. Tafamba kotaenda. Zvikanzi tiri kuona futi mai makagadziwa imimi. Pane murume anopfeka magemenzi uri kuhwanda nechechi. Anozviti mukuru wekuchechi. Wakakuwawarira izita renyu. Makanyorwa muri palisti. Ndimi makaiswa panumber 1. Ndikafunga kuti muprofita uri kunyepa. Tafamba futi pane umwe wakataura semu izvozvo. Ndikati uri kunyepa. Apa ndiri kudziwa zvinhu hazvisi kupera mudumbu mangu. Ndichidziwa zvinhu hazvisi kupera mudumbu mangu. Nanhasi kana pandakamira panapa handisi kutogona nemudumbu. Muri kutondihwadza. Mune chinhu chinosekenyedza chinouya apa. Muri kutubuka. Umo masaidi mune zvinosekenyedza. Kumusana kune zvimwe zvinosekenyedza. Ndakaendako ndakadirectwa ndaonawo mufoni. Ndikaenda kwaMutoko kwandisingazivi bhodha neMozambique. Ndaenda kwaMutoko kubhodha neMozambique. Murume ewa handimuzivi, ndakamuona pafoni. Ndaingofonerana naye pafoni. Mai Mahoyo mahapi. Mai Mahoyo mahapi ndikandasvika. Apa ndakasvika mapasi 10. Vanhu vanga varimo vakabvunza kuti mai kwamuri kufamba kumakamba kufamba zvere madii kufamba masikati kuno kune mabhinyi. Ndikati munhu waMwari dambudziko randinaro Mwari uchandipa 1 handipi mairi. Ndakasvika ndafonera murume wako yakonditora. Ndasvika kumba kwake wakandisanangurira akati mai ndiri kuona rufu pamberi penyu. Makagadziwa imimi nemurume unopfeka magemenzi. Unozviti ndiri murume unopfeka magemenzi anoenda kuchechi. Murume akati mune tsono saminadzo mumwiri menyu. Ndikati ichokwadi handirari. Ndinoedzewa tuksi dzese ndakagara handirari. Ndakasimba kudai. Ndasindapera ngekuhwara ikoko. Wakandibvisa tsono. Apa wakabvisa 2, apa akabvisa 2, apa akabvisa 2 pamoya. Mudumbu bvaandibvisa chuma chachakareba kudai. Zvikanzi muri kuona chuma ichi chaisanduka kuita nyoka mudumbu menyu. Ndikati ichokwadi munhu waMwari nekuti ndaisungwa unini yangu mbabvu idzi. Ndichidhonzewa pasi kuita kunga ndinoda kudoneswa ndichidhonzewa pasi. Bvaandibvisa chidumwa nezvimwe zvimhuka zvaakabvisa. Handizivi kuti zvimhuka zvacho zvii. Ndakatadza kuzvibvisa zvimhuka zvandiri kubviswa izvi zvimhuka rudzi. Alright. Buya. Ndikuzwa. Matenderera. Nyaya yangu pairi ini. Ndinoda ndizo kuti sei mazoya nemurume uyu panapa. Muchiti ndiye murume wemagemenzi. Ichokwadi kwandaifamba inini Robert sekuru wangu andiwa Robert. Kwamaifamba imimi kwaizi murume une magemenzi. Kwakusingataurwi zita remunhu. Asi sei imimi mafunga kuti iwe magemenzi ndiye. Ndizvo ndoda kuedza kusanangura isandapedza. Chisanangura ipo papo. Ndafamba kudaro ndakabva ndazoendawo pana vamwe maprofita zvikanzi mai hatidi kusvisira. Hanzvadzi yamai wenyu ndiye akakugadzirai. Ndafamba kudaro. Hanzvadzi yamai wenyu yakakugadzirirei? Ndiye akakugadzira.
ichizi iri kudei pamuri. Handizivi zvakanzi mumusha umu mune zvikwambo zvirimo zvakuda ropa. Saka ropa renyu ndo rinonaka. Handizivo ipapo baba. Handizivo. Right. Ini chandudaka. Inyaya kuti munoda kubatsirwa mai. As in the process yekubatsirwa ngatisauraye marelations. Nichokwadi. Ndo chekutanga. Kana kuti kupara futi chi mosva. Tikuita nandi. Nichokwadi ndiro zvinhu. Ini kufunga kwangu. Sekuru wenyu sekumuziva kwamunoita semunhu wemagemenzi. Nechechi yake munoiziva. Unopinda chechi ivi? Anopinda chechi kwaMwasha. Unopinda kwaMwasha. Makamboita here effort yekuenda kuchechi kwaMwasha kuti chimundibatsiraiwo? Ndizvo toda kuedza kutsanangura. Muone reaction yasekuru wenyu kuti sekuru unoti masvika kuchechi kwake. Makauya ndakaenda kumba kunana mama tikaenda kwavari tikawatsanangura neurwere hwangu. Kwavati chimondipaiwo mwana ndimboenda kumurapisa. Zveshe ini handina kuita navo. Ndakaenda nawo kuchechi kwavo tikaenda. Tasvika kuchechi kwavo ikoko pane mumwe muprofita wakaprofita akati, amai mimi mumusha mamuri mune zvikwambo zvakuda ropa. Asi toda kukurapai mutange mapora tozokuudzai kuti zvikwambo izvi zviri kubva kupi. Muchechi mawo. Muchechi mawo. Aiwa. Hakuna muprofita wakadaro. Wekuti ndoti uone ndege dziri kuuya asi kuti dzabvepi arisitoda kutaurira. Iwo wakamirira munhu rubva kuChina. Ungozi ndege dziri kuya panapa iwo tarisa ndege yese iri kusvika panapa. Asi atoda kuti uzive kuti ndege dzabvepi. Ichokwadi. Asi iwo wakamirira munhu arubva kuChina. Ini ndoda kuzwa zvinonzimira. Iwo uri kuda ndege kuChina. Ndiri kuida. Saka unozozi iwe usabvunza ndege yeChina ngeipi sei. Saka imi makabva mazvitora senge iwe yekuprotecta baba wako kuchechi kwawo. Ndo kuzvitora kwamakaita kuti uyu muprofita ada kuprotecta chii mubiya wake. Ndizvo. Haicho inyaya ise ngochime chinhu confuse aka. Zvikwambo zviri kuda ropa ngezvekwana sekuru here kana ngezvekwenyu? Ngezvekwana sekuru. Usvedzinza rawo. Imi muredzidza rawo here. Inini ndakakurira musha imomo ndimo ndakabawa. Mumusha imomo kubva ndichiri mudiki kusvika ndikuru. Aiwa. Kubarwa imomo mana sekuru hazvirevi kuti wawe pana sekuru. Uri muzukuru. Hauna dzinza rimwe chete nana sekuru. Handina dzinza rimwe chete nana sekuru asi isusu takangokurawo mai wedu ndimo makakurira. Mai wako akakurira imomo ndobva aita musikazwa yakaita kuti agare ari imomo aisaende neyo kuna baba wako. Chakaita kuti mugare mushamana sekuru all this time chi musingaendi kwenyu namai wako. Ndoda kuedza kutsanangura. Tsanangura ipapo. Isusu takangorohwa uchizi mai wangu wangewe mumusha. Wataura izwa? Mai wako ndio chi? Ngewe pamusha ipapo. Awadi? Awarorwi hatiti. Saka iwe dambudziko wako kuita pachiwanuka. Ndiri kuti wakutsvaga dzinza rababa wako usingazivi kuti dzinza rababa wako ndiro chiro chiri pana mai wako. Uruzwa here nyaya yako baby? Nyaya yako iri pekuti mai wako ari kukutaurira dzinza rababa wako asi iye mai wake dzinza racho rako iwe wachiriziva. Mwana wechikwambo, mwana wese anozvarirwa pamba nemukadzi wechikwambo, mwana wechikwambo. Ukada kubva ipo papo wakurwisana nechikwambo. Iwe uri kurwisana nechikwambo because wakotsvaga umwe murume. Iwe uine murume. Murume wako akafa nei? Murume wangu akaita accident. Zvakaita accident makatsvaga here kuti aita accident chaimuitisa accident chii? Hatina kana kumbozvitsvaga. Makangoiti accident wo. Handizvo? Izwai mbuya. Kana tikutaura nezvechiwanwa, kana mafunga kuita chiwanwa, itai chii? Chiwanwa. Kana mafunga kuita zvechechi, itai zvechii? Ndazwa muri kutaura kuti makaenda kumaprofita
mukabva maprofita mukaenda kumaprofita, mukabva maprofita mukaenda kung'anga, mukabva kung'anga mukaenda kung'anga, mukabva ayo ndakaenda kumaprofita. Uyo makaenda kobuda nepakati peusiku na 10 yanga ing'anga yanga iri ndekwamutoko muprofita. Asi imimi chimboona iwe muri imimi pese pamuri kusvika muri kubviswa zvinhu zvisingaperi mudumbu menyu zvimbori zvii. Ipo papa ndiziva kuti zvinhu ndizvo ndoda kutoziva kuti zvinhu zviri kupera mudumbu mangu kana ndakatomira pana mimi makambozvibvunzawo here kuti zvinhu zviramba ndokubviswa sei zvisi kupera nechuma kana makatanga kubviswa bvudzi mova maenda mava mabviswa chuma mova mabva mava mataurwa futi chimwe mhuka dzikabuda nemhuka dzikabuda mukataurwa nekuti chuma ichi chinenge chiri mudumbu mako inyoka chinochinja kuti nyoka ndo chinokujobora une majuru mukati. Saka mukati dumbu renyu mune chidzere, mune bako reshupa, mune chisemudumbu. Alright. Saka zvatula isusu ka. Ndizoti uyu murume wekawo. Kana ndimubvunze ku waste of time. Because minduro yake i1. Minduro yake ndekuti hapana chandodi. Unless munezwa munoziya here baba. Une here umwe witness anoziva nenyaya yemusha menyu. Waripo. Ndiwo ndiri kuda kuti kugadzirisei musha menyu kuti chiri kunetsa musha yenyu chii. Ndo pane nyaya yese apa. Ndo pane nyaya yese. Mai wacho uri, mai wako ndopi? Wakagara apa. Mai. Right. Titaurire mai ndimazimi mai mamurorwi. Muri wemumusha. Miko yenyu yaiti chii? Eka. Asizve miko yekuza murorwi yakabvepi? Makabvunza here hanzvadzi dzenyu nana sekuru wenyu kuti sei makazozimi mamurorwi kuzi musaro amurorwika. It means kuti musha menyu mune ngozi. Imimi makashandiswa kuripa ngozi. Iri musha menyu. Ndozva zvinoreva. Yazi kuna tete ngia ingo ute wakapuwa tete. Izwai haisi ngozi bai. Yamangutaura izwai yamangutaura mudzimu isvikirwe. Kana paina tete waisvikirwa. Pawakafa ndo vanonzi wakapiwa zvinhu zvawo zvakapiwa kwamuri. Asi unororwa, asi kuti hatisi kurora izvo. Asi imi makanzi wakai apa hamuendi kubva panapa hamurorwi. It means kuti makapiwa chii? Makapiwa murume. Andizvo? Ndaiziva ndakazwa kuti tete. Makapiwa murume ndosaka musingarorwi musingabvi pamusha. Wozi hama dzenyu imi ndo dzakakuitira utsinyi. Dzekuti hazina kukutaurirai kuti shamwari haurorwi because wana baba wedu kana kuti sekuru wedu wakauraya mujana wemombe nhingi. Saka iwewe ndiwe mukadzi wako because wana wamunobara imi mwana wengozi. Wana wamunobara imimi anditi warume wamurutata nawo hawasiova warume wenyu hawasiwo waridzewo wana baba wamunobara. Mikono irundotunga ichenda. Asi murume muridzi wewana ndiye anouya makarara uyo. Mozongozwa mwiri wese watota. Iyeye uyo ndiye murume wani wenyu. Wamwe wese warume wepanyama. Asi murume wemakapiwa wemweya kwenyu. Ngezvokwana sekuru. Imi muredzinza rawo. Inini ndakakurira musha imomo ndimo ndakabawa. Mumusha imomo kubva ndichiri mudiki kusvika ndikuru. Aiwa. Kubarwa imomo mana sekuru hazvirevi kuti wawe pana sekuru. Uri muzukuru. Hauna dzinza rimwe chete nana sekuru. Handina dzinza rimwe chete nana sekuru asi isusu takangokurawo mai wedu ndimo makakurira. Mai wako akakurira imomo ndobva aita musikazwa yakaita kuti agare ari imomo aisaende newe kuna baba wako. Chakaita kuti mugare mushamana sekuru all this time chii musingaendi kwenyu namai wako. Tsanangura ipapo. Isusu takangorohwawo chizi mai wangu ngewe mumusha. Wataura izwa? Mai wako ndio chii? Ngewe pamusha ipapa. Hawadi. Hawarorwi handiti. Saka iwe dambudziko wako kuita pachiwanuka. Ndere kuti wakutsvaga dzinza rababa wako usingazivi kuti dzinza rababa wako ndiro chiro chiri pana mai wako.
uruzwa here nyaya yako baby? Ndinozvinzwisisa. Nyaya yako iri pekuti mai wako ari kukutaurira dzinza rababa wako, asi iye mai wake dzinza racho rako iwe wachiriziva. Mwana wechikwambo, mwana wese anozvarirwa pamba nemukadzi wechikwambo, mwana wechikwambo. Ukada kubva ipo papo wakurwisana nechikwambo. Iwe ururwisana nechikwambo because wakotsvaga umwe murume, iwe uine murume. Murume wako akafa nei? Murume wangu akaita accident. Zvakaita accident, makatsvaga kuti aita accident, chaimudisa accident chii? Hatina kana kumbozvitsvaga. Makangoti accident wo. Handizvo? Izwai mbuya. Kana tikutaura nezvechiwanwa, kana mafunga kuita chiwanwa, itai chii? Chiwanwa. Kana mafunga kuita zvechechi, itai zvechii? Ndazwa muri kutaura kuti makaenda kumaprofita, mukabva kumaprofita, mukaenda kumaprofita, mukabva kumaprofita, mukaenda kung'anga, mukabva kung'anga, mukaenda kung'anga, mukabva kumaprofita. Ayo. Ndakaenda kumaprofita. Uyo makaenda kobuda nepakati peusiku na10 yanga iri ng'anga, yanga iri Ndekwamutoko muprofita. muprofita. Asi imimi chimboona iwe. Muri imimi. Pese pamuri kusvika muri kubviswa zvinhu. Zvinhu zvisingaperi mudumbu menyu zvimbori zvii. Ipo papa handiziva kuti zvinhu. Ndizvo ndoda kutoziva kuti zvinhu zviri kupera mudumbu mangu. Kana ndakatomira kana. Hanzi imi makambozvibvunzawo here kuti zvinhu zvacho Kuti zvinhu zviramba ndikubviswa sei zvisi kupera. Singaperi. Nechuma. Kana makatanga kubviswa bvudzi. Mova maenda mava mabviswa chuma. Mova mabva mama mataurwa futi chimwe Chimuka mbona. mhuka dzikabuda nemhuka dzikabuda. Mukataura kuti chuma ichi chinenge chiri mudumbu mako inyoka. Chinochinja kuti nyoka ndo chinokujobora. Une majuru mukati. Saka mukati dumbu renyu mune chidzere. Mune bako reshupa. Mune chisemudumbu. Semudumbu. Alright. Saka zvatiura isusu ka. Ndizvo kuti uyu murume uyu ka. Kana ndimubvunze ku waste of time. Because minduro yake i1. Minduro yake ndekuti hapana chandodi. Unless mune zvamunoziva here baba. Une here umwe witness anoziva nenyaya yemusha menyu. Waripo. Ndiwo ndiri kuda kuti tikugadzirisei musha menyu kuti tiri kunetsa musha nechii. Ndo pane nyaya yese apa. Ndo pane nyaya yese. Mai wacho uri, mai wako ndopi? Wakagara apa. Mai. Right. Titaurire mai ndimazimi mai mamurorwi. Muri wemumusha. Miko yenyu yaiti chii? Ndekuti handirohwa. Eka. Asizve miko yekuzi hamurorwi yakabvepi? Makabvunza here hanzvadzi dzenyu nana sekuru wenyu kuti sei makazozimi hamurorwi kuzi musaro hamurorwika. It means kuti mumusha menyu mune ngozi. Imimi makashandiswa kuripa ngozi. Iri mumusha menyu. Ndo zvazvinoreva. Yazi kuna tete ngia ingo ute wakapuwa tete. Izwai haisi ngozi bairi. Yamakutaura izwai yamakutaura mudzimu isvikirwe. Kana paina tete waisvikirwa. Pawakafa ndo vanonzi wakapiwa zvinhu zvavo zvakapiwa kwamuri. Asi unororwa, asi kuti hatisi kurora izvo. Asi imi makanzi wakai apa hamuendiba kubva panapa hamurorwi. It means kuti makapiwa chii? Makapiwa murume. Andizvo? Ndaiziva ndakazwa kuti tete. Makapiwa murume ndosaka musingarorwi musingabvi pamusha. Wozi hama dzenyu imi ndo dzakakuitirai utsinyi. Dzekuti hazina kukutaurirai kuti shamwari haurorwi because wana baba wedu kana kuti sekuru wedu wakauraya mujana wemombe nhingi. Saka iwewe ndiwe mukadzi wako gozi wana wamunobara imi mwana wengozi. Wana wamunobara imimi anditi warume wamurutata nawo hawasiwo warume wenyu hawasiwo waridzewo wana baba wamunobara. Mikono irundotunga ichienda. Asi murume muridzi wewana ndiye anouya makarara uyo. Mozongozwa mwiri wese watota. Iyeye uyo ndiye murume wani wenyu.
Wamwe wese warumwe panyama. Asi murume wemakapiwa wemweya. Andizvo. Ndiye anouya musingaoni. Woita zvaanoita. Woenda. Asi one thing chandoziva nevarume iwawo. Varume iwawo vane shanje isingaiti. Wane shanje isingaiti. Mukada ungoti mada kuenda kubva pamba ipapo nomwe murume, sedza murume anofa. Kana pane chinotoitika. Haadi kuona umwe murume pati pasaida. Ndosaka muchizobva panonzwa izwi rekuti imimi muri mugariri. Muri kunzwa? Muri mugariri. Kana muri mugariri zvinoreva kuti mutori neimba yenyu inozikanwa kuti imba yatete iyo itete ndeye mugariri. Tete habvi papi pano. Murume wese anokudai haaendi nemimba anouya imomomo. Ndo panobva izwi rekuti chii? Ugariri. Ukazi murume uya ari kugara chii? Ugariri. Ndo zvazvinoreva kuti anodanana nechii? Nemukadzi asingarorwi. Wana wamunobara muchigara nemurume yeyo muri mukicheni momo hawasi wake ba ngewe munhu akati mugare pamba ipa. Aiwa indaizwa but chanandura I background. I want the background information kuti kuseri ukumbori nei. Kozi pane chiri kuseri kuchamusuri kutaura bako ndo chati musvika apa. Mwana une dzinza rake. Kozi mwana uyu kawo Handi kumba kwenyu. Kana kuti mwana uyu makamurakidza baba. Hambo muzivi. Asi mimi munomuziva. Ndati mimi munomuziva here. Sekuru. Ndiyo hanzvadzi yenyu handiti. Right, sekuru. Sumukai mutitaurire kuti uyu amuzomuti haarorwi uyu. Chii chakaitika? Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese zvane zvechokwadi. Zvese zvichataura chokwadi. Ndikanyapa charaswa nemhosva. Ndikanyapa charaswa nemhosva. Mwari mubatsiro. Mwari mubatsiro. Pamusoro mambo mutasa. Dai rose. Pamubvunzo yamandibvunza. Handina vizhinji zvandinonyatsoziva. Asi takangokura ndingoziva kuti nditete haarohwi. Ndini last born mumba mavo vaiva newana 10. Asaka kuti ndizive zvizhinji kuti zvakafamba sei zvidini ndaiva mudoko handizvizivi. Ndosaka makabva matizira kuchechi. Akwete ndakatizira kuchechi. Asi kuti ndakangosarudzwa chechi yandoda kunamata. Wana baba wenyu waipinda chechi ipi? Kuna baba wangu baba akasofa kare ndichimudiki. Handomubvunza. Ndati baba wenyu waipinda chechi. Anga asikapindi chechi. Anga asina chechi. Hongo. Baba wenyu anga asina chechi. Anga asikapindi chechi. Mai anga asina chechi. Mai anga asingaendi kuchechi. Wana mukoma wenyu isu anga asikaendi kuchechi. Mati muri last born guy. Hongo. Madzikoma angu vamwe waipinda vaenda kuchechi. Waenda chechi ipi? Waenda kumaPentecostal. Pentecostal. Mumwe waenda kuJekisheni. Chechi dzese dzamuinadzo ndedzevanhu vanotiza ngozi mumisha. Chechi dzamunotaura dzese dzine chipostori mukati nekuita sei dzese idzodzo ndedzekutiza ndedzekuvhara. Dai mamunhu kuti waenda kuEngland kana kuMethodist. Ivo ndo vanhu vanomwa udoro nechii asi izvo zvavo zvive zvakachena. Munoziva zvinotaura bamba? Because nyaya dzakawanda machechi echipostori ane nyaya dzakawanda. But mimi you can't tell me kuti even nekukura kwamaita kuti munditaura kuti hamumbozivi makangozva kuti tete haarorwi. But mimi alright nechishona zvikazi tete haarorwi zvinorevei? Taingotaurwa nde samukasi chii? Vazi vanga vari vatete kudini handinyatsonzwisisa zvaireva. Anzi samukasi. Semukadzi. Anosvikirwa here? Haasvikirwi. Saka muruti Une zita ratete. Kwete. Haasvikirwi. Handiti. Asi haarorwi. Zvatokutaura zvatokupa mhinduro kare.
Alright. Pakarorwa mwana uyu murume wacho asati afa kama uyu. Akaiya mari yacho ndiye. Akatora rora remwana uyu ndiani. Saka munoziva maitora rora remwana uyu sei musikatsvaki baba wacho. Takabawa 35 mbamedu ndo anoya rora ritsanga vana vamea. Aruya ndiye kaka. Ndiye uruya kaka. Ndiye asara kaka. Wamwe wakafa waisi musati maroro. Iye yadya mari yese. Murukazira mwana. Wanoriziva wakati nina handifambi. Taura mbuya. Taura mbuya. Yes. Inini mwana yazi background. Saka ndati nditange taura background yacho. Ndiye toda background ndikuti nyaya chepere. Saka mwana ndiri kudini? Yeah. Ndine hanzvadzi yakashaika. Yakatedzana naye. Wakati auya kumusha uko. Kwavhara mumba mwake. Kwavhara zondomuka makuseni akati. Mumba mani? Mumba mwake iyeyo. Tiri pamwe chete. Kazi wana tete. Tichigara pamwe chete nemunin'ina wangu. Nemhuri dzedu. Kazi wana tete umboma handina urara. Atanga kumboenda kwaari achimutaurira. Ngei. Kazi ndalana ndakaunganiwa ngei ngezvidhomo. Ngezvani asi ndamubvunza munin'ina wati kwazi ngezvani? Ngezvana tete. Iye anga ane mabhizinesi matatu. Anga ati kupashamhu musemwa watsomba nekombi. Nguva yacho zvadini zvapararika zvese. Saka tikati bvunzisai hanzvadzi dzenyu zviro zvakazopararika nguva shoma shoma. Nasaiko mubvunzisa. Bvunzisai munin'ina wenyu. Kazi alright. Wazoenda zvemanheru wamubvunza wabvara. Vamuka hanzvadzi iya. Kuma3 kwazi ndamuka ndinamata vanamata vatodzinga waisenza ubulawa. Vati puma. Uyo mukadzi waufona akati kumusha zviri kudini kondamuka madho ese adini Afrika. Madho akavhurika ngekubhuruwa. Ekubhuruwa. Apa munamato aitwa kumusha. Vadzinga vati puma mumba muno. Vazaenda kovhura mumba kwake. Zvakazwa chindevere rupuma. Vazaenda kumba kwake. Hanzvadzi yabva yasiyana nazvo. Ndikati hanzvadzi yazoenda yazouya. Sekuru zviro izvi bvunzai munin'ina wenyu. Mangwani zvinozotinetsa ipapa anga akuchirwara manje. Zvinozotinetsa mangwani izvi zviro izvi. Muri kuzvizwa? Wamubvunza akati handi zvangu. Wazouya futi. Saka kuuya kwakaita kune mwana hanzvadzi angashaika kwangarura. Wazouya futi ubva tabva kurufu. Ndikaise kuri maakurwara. Mangwani mukavarara musipo. Tingozoneseka ndizvo izvi. Muri kuona tasara tiriwa nengani. Tindori watatu. Saka zvingozotinetsa mangwani izvi. Wamudaidza wamubvunza akati kana handi zvangu. Munun'una taura chokwadi akati handi zvangu. Saka kwabva adini? Kazi ndichaunza chechi. Vaunza chechi pomba. Vazoti zuva rakudoka kazi ngatipinde mumba. Mukadzi wacho ubva ati mumba wangu musapinde endai kwana tete. Vauya kwedu nemaprofiti akaya. Maprofiti aya angoti tangai mwapinda muchechi mwedu tozoona uchizotsanangura nyaya yenyu. Tikati isu kwamwaya takabva atichadini aichadzokeri futi. Alright. Uyu wabva andoyodini vavhara dhoa. Akati ihuku ere dzingopfidwa dziri mumba. Mabhurera ere? Hasi mabhurera. Taurai chokwadi. Ndikati memory. Ngoti yanga ati kuti zvekwangu zvakonera mungotsvagwawo wenyu muprofiti. Ndikati memory bva padhoa. Wabva padhoa ubva wadini ubva wabuda ubva waya. Vatafonerawo mwana wamainini mukadzi wacho muprofiti. Wabva wauya. Iye zvaandosvika anga asina mabhizinesi. Mukanga wachira netaki shop. Mukadzi wacho ubva abuda ubva aenda kutaki shop. Vatasara naye kwauchitanga uchiti mukoma uya nemukadzi wacho nesu ubva tadini kwauchibvunzwa. Ibva ambotsika madziro kuramba. Ibva atsika madziro kuramba kusvikira murume wacho mukoma ati mwana wamengu mukadzi wangu inongouraya kana uri kuramba zviro kuti zviri zvako. Kazi alright mukoma wana mukoma zviro ngezvangu asi siyanai nezviro zvangu. Kazi mukoma ungoti wakazvitorepi? Hamuna ine kuti ndibvunza kuti kwazi wakazvitorepi. Zviro asi ngezvangu. Kazi mukazvitora pasina bvumirano ndingomangarai kumapurisa. Kazi
saka wangolomboda zve akati amune inazvo endi mwangu totaura nyaya yacho endai motaurira kunze kweyadhi yangu awabva wandosiya zvakadaro apa anga ati chaya indakachaiwa tadzikwa tese ibvai pano tabva uyu wabva atocheketawo kupanikisi do ini mwana wabva azondiwakirawo mbeipi kuhauni saka kwabva tadini kwabva tandogara saka manje kwenda kwendaita kuhauna iyo kunewo kwamashizha anga ashaika kuuya kwaakaita parufu tapedva kumakuwa akazi atete hamba itionepi kumba ndadzika ndaenda naye komuona kumba kule kusala kwendazoita ndabva ndasandirwa zvondiri pano ndingofira makarauno mukuona iyo ndakaita zvineropa handisina kwabva tandoenda kuonangisa ndiwo paadini kuti akatusiya zviro zvake zviya ndazoendawo paumwe muprofiti ndakatanga kuenda kuhospitari bva ndaenda kwadhokota akazibhonda kutohwarayewo kutaura ngenyaya yangu kuyetsikimari bva ndatohwa x-ray apa kubva ndamwa mapirisi for 6 months kubvapo uyo ndadzoka ndaakugeneral akazi endai motorwe maropa ndikatohwa maropa zvese kwadhokota ndikatohwa masikani kuenda kuharare amwe aniswa harare saka pane umwe muprofiti endakaenda akati mai vataura chirwere changu handimuzivi handizivi mai munhu wechirwere chachakati ndikati kazi mai muri kushandiswa kune uri musha mwenyu wakabata-bata ungozi raina ndiani ndikati ndini kazi mai muri kushandiswa zita renyu riri papepa riri muhari riri kunyorwa papepa muri kushandiswa zita renyu ngezita renyu mai muri kushandiswa kana dai moende kuna vane mazvikokota wapi waune madhokota wacho wangoti hativhiri ndikati foshiwa ngekuti ndikundoenda mazao saundoti negative saka kazi mungotopedza mari muri kushandiswa chiwere ichi handi chamwari ngechemunhu wakamuisira ndikati ichokwadi saka ndikutoona kuti itori imwe futi nyaya amuna urorwa ndandakaroorwa mamakaroorwa asi dambudziko naro futi rakangofananawo nerire mwana tihati ndori pamwe chete matambudziko enyu akafanana ese arinogedza munhu wana wedu warundoti tiri urariwa ngeturo ngetuzvidhoma usiku kana inini wacho kana inini wacho zvondiri pano pamusoro ichangamiri ini ndinoitwa memory mashizha ndine munin'ina kuwe kuna tambuzai ndiri napafomba mako tichingokurawo tatisingazivi taitofunga kuti wana sekuru awa ndiwo wana baba taitokura chitowati wana baba dhedhi tichitoti ndiwo wana baba wedu nemukuzokura ndopatakazotauriwa nhorondoti haasi baba ndisekuru hanzvadzi yamai mai wenyu ndimai wepamba haarorwi hameno utete hwaakaisiwa hatinozozvibvunzisedu kuna mbuya mai wavo wachiripo mari dzekungororwa ndiwo waiya but tasangana nedambudziko kudai ichangamiri hausi mwiri wedu baba tazwa nekurarwa usiku uya warume wakatoye kotonawo hadzimiri asi izvi zvingouya tichirarwa usiku wega wega sekuru kuti tiende paari kuti sekuru ngatifambe haabvumi handifambi ndinonamata ndakasarudza yangu yekunamata sei imi muchiti hamufambi isusu tiri kutambudzika ngatifambezve tizvitsvage kuti zviri kubva pai iyozvi zviri kudikana kwasekuru tasvo nhasi tinayo mari nemupurisa wamunotipa tosimuka toenda kwasekuru tasvo mari tinayo takaenda pagirazi tikazviona zvese uri kudikana kwasekuru tasvo tatenda hatitambudzikana tichizwa zukuru kana tichizwa zukuru wadonzva wana sekuru ndo madonzerwa acho era tinobva taitwa iwako tiri wadonzva wana sekuru asi tinobva tadonzwa nemutoo wakadaro hazviko ngaende kosarenda zviro zvake zvaakabata isatina chatakabata mwana wangu akaita accident akaguka gumbo nanhasi hafambi mumabhurangeti tikandofamba mutokazi ndiyo mhepo yacho yangaisiwa angada kutofira ipapo wakaita wanende hafu ari mugeneral hospital pamusoro kwasekuru tasva takaenda tinopuwa girasi tapuwa girasi daidza kuti muwenge wangu ngaabuda wakabuda hanzvadzi yangu chipo kuti vhu wakatanga kubudisa nyoka ibva yati vhu rino tikati munhu zenyoka ingaabude wakabuda uyu hanzvadzi yangu saka udikana kwasekuru tasva tasara ndezviro zvake nezvidhoma zvake zvikabuda imi mai mamuda ndimi anije ndiri mukadzi weava mamuda kutaurenyi uya tosapota murume imi taure muda kuti iwe inini taure oraiti arege ndigare zvangu kwanzi ndezvemutorwa ndangoya wangu kuti ndingonzwa mambo ndiye anopa munhu flow yemutauro
ndatida kuzwa zvomuda kutaura. Inini ndandoda kutaurawo kuti ivo zvavanotaura zvese izvi zvizvo kutaura kuti iye ndiye ega here unopfeka gemenzi. Ndiye ega zvandaziva. Ndiye unopfekawo gemenzi ega here. Mirai. I think ndabvunza mubvunzewo. Ndiye ega here mudzinza. Ndaubvunza gemenzi. Ndikati magemenzi ari kupfekwa navanhu vangani? Havadi. Alright, imi chititaurirai. Havadi zvokunamata. Kune magemenzi wangani? Mbuya, izwai nyaya ndataura. Ndandofunga pamwe mutaura zvinhu zvandambotaura. Vari vandoona munenge maakumzenga futi. Ndabvunza nyaya yekuti vanoenda kuchechi vanopfeka magemenzi kumhuri iyi wangani? Inini nomurume wangu handizivo kune vamwe. Aiwa, saka muzivi. Saka ndiyega. Saka kana muruti ndiyega anopfeka magemenzi muruti. Tese vamwe vanonamata, ivo ndo vasinganamati, vamwe vanonamata vasaminoti. Ndati wanani vanonamata? Vanonamata chi? Vanonamata same church here? Yanga isi wangada kutofira ipapo. Wakaita wanende afu ari mugeneral hospital. Pamusoro kwaSecuritasha takaenda tinopuwa grasi. Tapuwa grasi daidza kuti muwenge wangu ngabuda. Wakabuda hanzvadzi yangu chipo kuti vhu. Wakatanga kubudisa nyoka. Nyoka ibva yati vhu. Rino tikati munhu wenyoka ingabude. Wakabuda uyu. Hatadzi yangu saka udikana kwaSecuritasha tasara ndezviro zvake. Nezvidhoma zvake zvikabuda. Imi mai mamuda ndimi anije. Ndiri mukadzi weya. Mamuda kutaura nyiwe. Tosapota murume. Imi taura muda kuti nyiwe. Inini. Taura. Alright, areke ndigare zvangu kwanzi ndezvemutorwa siya zvataura. Ndangoya hangu kuti ndingonzwa. Mambo ndiye anopa munhu flow yekutaura. Ndatida kuzwa zvomuda kutaura. Inini ndandoda kutaurawo kuti ivo zvavanotaura zvese izvi zvizvo kutaura kuti iye ndiye ega here unopfeka gemenzi. Ndiye ega zvandaziva. Ndiye unopfekawo gemenzi ega here. Mirai. I think ndabvunza mubvunzewo. Ndiye ega here mudzinza. Ndaubvunza gemenzi. Ndikati magemenzi ari kupfekwa navanhu vangani? Havadi. Alright, imi chititaurirai. Havadi zvokunamata. Kune magemenzi wangani? Mbuya, izwai nyaya ndataura. Ndandofunga pamwe mutaura zvinhu zvandambotaura. Vari vandoona munenge maakumzenga futi. Ndabvunza nyaya yekuti vanoenda kuchechi vanopfeka magemenzi kumhuri iyi wangani? Inini nomurume wangu handizivo kune vamwe. Aiwa, saka muzivi. Saka ndiyega. Saka kana muruti ndiyega anopfeka magemenzi muruti. Tese vamwe vanonamata, ivo ndo vasinganamati, vamwe vanonamata vasaminoti. Ndati wanani vanonamata? Vanonamata chi? Vanonamata same church here? Yes. Azanopfeka magemenzi. Azanopfeka magemenzi. Vamwe vanopfeka magemenzi. Noti wamwe unofungidzira mbo. Bambo sumukaya. Bambo sumukaya bambo. Bambo nyaya dzataurwa madzidzwa zve. Ndazinzwa. Saka imimi kuti muzvicheneseka. Kuti muzvichenese. Kuti ndinoenda kuchechi handiko kuzvichenesa. Munofanira kuzvichenesa neimwe nzira. Handizvo. Kuti kana ari maprofita auya achitaura kuti ndimi moita izvozvo. Kana zviri zveng'anga moita futi chii? Izvozvo. Handizvo. Kuita kuti mhuri dziite sei? Mugare zvakanaka, munhu wese agare zvakadii? Zvakanaka. Izvo zvizvo hazvinakidzi nokuti ndimi sekuru wasara. You are the last hope yemhuri. Saka zviri kwamuri nenyaya yechitendero chenyu. Mutemo unotaura kuti munhu haamanikidzwi zvinhu zvasingadii. Ndozvinotaura mutemo. Asi pamwe pacho mutemo unobhendwa kuti zvinhu zvinake. Handizvo. Mukaona vamwe vanouya panapa wese
tinotovakumbirira kuvakuru vavo vemachechi kuti ndiri kudawo uyu ambosiye magemenzi uyu ambopedze zviruko ozoya kuchechi, because machechi akawanda haadi vanhu vanouya kuhwanda muchechi. Machechi akawanda haadini haadi, because zvinhu zvenyu zvamunoita kunze umo hamai kuhwanda muchechi zvinokonzeresa futi kuti muchechi musagadzikane. Muchechi hamugadzikani. Muchechi munokwanisa kuita madhimoni asikaperi pakatanga ngoitwa munamato. Chechi yese inodona kuita the whole night vanhu vanongonamatira vanhu chikabva apa raenda apa rikabva apa raenda apa. Asi iwe uri iwe turutotwa kuti uri kuteera. Solution i1. Hakuna umwe mushonga wengozi. Mushonga wengozi kuiripa. Hakuna umwe mushonga futi ungatsitika ukaita sei ukaenda kupi ukadii. Ngozi nenge inguripo. Ngozi dambudziko rinoita ngozi manje. Unongo uchiri kuti uri kugona uri kutsitika uchita sei. Musi wao unongotadza kuita zvaunga uri kuita kana kuti iwe wamuka usipo. Iwe kumuka usipo. Ratotanga dambudziko. Saka nyengo uripo ndekuti vanhu muchiri kutori wapenyu mese muchiwirirana. Fambai mese mugadzirise chinhu ichi muchiwirirana mugadzira zvoda kugadziriswa nyaya inodini. Nyaya inopera. But mimi kana muri adamant kuti ini ndoenda kuchechi handiiti. Ipapo ndo pane chi pane dambudziko. Ini ndoenda ngokumbira kuti mukuru wenyu mondipa phone number dzemukuru wenyu wearea ino wacho. Then tomutaurira kuti kana zvichiita mumbomiswe chechi. Kusvika magadzirisa nyaya. Because kuchechi hawadi vanhu vakasvipa. Chechi makapiwa wemweya. Andizvo. Ndiye anouya musingaoni. Woita zvaanoita wenda. Asi one thing chandoziva nevarume ivavo. Varume ivavo vane shanje isingaiti. Vane shanje isingaiti. Mukada ungoti mada kuenda kubva pamba ipapo nomwe murume, sedza murume anofa. Kana pane chinotoitika. Haadi kuona umwe murume pati pasaida. Ndosaka muchizobva panonzwa izwi rekuti imimi muri mugariri. Muri kunzwa? Muri mugariri. Kana muri mugariri zvinoreva kuti mutori neimba yanyu inozikanwa kuti imba yatete iyo itete ndeye mugariri. Tete habvi papi pano. Murume wese anokudai haaendi nemimba anouya imomomo. Ndo panobva izwi rekuti chi ugariri. Ukazi murume uya ari kugara chi ugariri. Ndo zvazvinoreva kuti anodanana nechi nemukadzi asingarorwi. Wana wamunobara muchigara nemurume yeyo muri mukicheni imomo hawasi wake ba ngewe munhu akati mugare pamba ipa. Aiwa indaizwa but chanandura i background. I want the background information kuti kuseri ukumbori nei. Because pane chiri kuseri kuchamusuri kutaura bako ndo chati musvika hapo. Mwana une dzinza rake. Because mwana uyu kawo Handi kumba kwenyu. Kana kuti mwana uyu makamurakidza baba. Hambo muzi. Asi mimi munomuziva. Ndati mimi munomuziva here. Sekuru. Ndio hanzadzi yenyu handiti. Right, sekuru. Sumukai mutitaurire kuti uyu amuzomuti haarorwi uyu. Chii chakaitika? Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese sare zvechokwadi. Zvese zvichataura chokwadi. Ndikayamba chariswa nemhosva. Ndikanyamba chariswa nemhosva. Mwari mubatsiro. Mwari mubatsiro. Pamusoro mambo mutasa. Dai Rose. Pamubvunzo yamandibvunza. Handina zvizhinji zvandinonyatso kuziva. Asi takangokura ndingoziva kuti nditete haarohwi. Ini ndini last born mumba mavo vaiva newana 10. Asaka kuti ndizive zvizhinji kuti zvakafamba sei zvidini ndaiva mudoko handizvizivi. Ndosaka makabva matizira kuchechi.
akwete ndakatizira chechi asi kuti ndakangosarudzwa chechi yandoda kunamata. Wana baba wenyu wapinda chechi ipi? Kuna baba wangu baba wakasofa kare ndichimudiki. Andomubvunza. Ndati baba wenyu wapinda chechi. Anga asikapindi chechi. Anga asina chechi. Wongo. Baba wenyu anga asina chechi. Anga asikapindi chechi. Mai anga asina chechi. Mai anga asingaendi kuchechi. Wana mukoma wenyu isu anga asikaendi kuchechi. Mati muri last born ke? Wongo. Madzikoma angu vamwe waipinda waenda kuchechi. Waenda chechi ipi? Waenda kumaPentecostal. Pentecostal. Mumwe waenda kuJekensheni. Chechi dzese dzamuinadzo ndedze vanhu vanotiza ngozi mumisha. Chechi dzamutaura dzese dzine chipostori mukati nekuita sei dzese idzodzo ndedzekutiza ndedzekuvhara. Dai mamundu kuti waenda kuEngland kana kuMethodist. Ivo ndo vanhu vanomwa udoro nechii asi izvo zvavo zvive zvakachena. Muzvinotaura bamba. Ngozi nyaya dzakawanda machechi echipostori ane nyaya dzakawanda. But mimi you can't tell me kuti even nekukura kwamaita kuti munditaura kuti hamumbozivi makangozwa kuti tete harohwi. But mimi alright nechishona zvikazi tete harohwi zvinorevei? Taingotaurwa nde samukasi chii? Vazi vanga vari vatete kudini handinyasonzwisisa zvaireva. Anzi samukasi? Semukadzi. Anosvikirwa here? Haasvikirwi. Saka muruti une zita ratete? Kwete. Haasvikirwi handiti asi haarohwi. Zvatokutaura zvatokupa mhinduro kare. Alright. Pakaroorwa mwana wayo murume wacho asati afa kwamauyo. Akaiya mari yacho ndiye. Akatora rora remwana wayo ndiani? Saka munoziva maitora rora remwana wayo seiko musikatsvaki baba wacho? Takabawa 35 mbamedu ndo anoya rora retsangu vana vamwe. Aruya ndiye ka? Ndiye uruya ka? Ndiye asara ka? Wamwe wakafa waisi musati marorwa. Iye yadya mari yese. Kodambudziko Murukazira mwani. Wanoriziva wakati nini handifambi. Taurai mbuya. Yes. Inini mwana uyo asi background. Saka ndati nditange kutaura background yacho. Ndiye toda background ndikuti nyaya yacho ipere. Saka mwana ndiri kudini? Ndine hanzvadzi yakashaika. Takatedzana naye. Wakati auya kumusha uko. Kwavhara mumba mwake. Kwavhara zondomuka makuseni akati. Mumba mani? Mumba mwake iyeyo. Tiri pamwe chete. Kazi wana tete tachigara pamwe chete nemunin'ina wangu nemhuri dzedu. Kazi wana tete umboma handina urara. Ati anga kumboenda kwaari achimutaurira. Ngei kazi ndalanda ndakaunganiwa ngezvidhomo. Ngezvani? Asi ndamubvunza munin'ina wati kwazi ngezvani? Ngezvana tete. Iye anga ane mabhizinesi matatu. Anga ati kupashamu musemwa watsomba nekombi. Nguva yacho zvadini zvapararika zvese. Saka tikati bvunzisai hanzvadzi dzenyu izvozvo zvakazopararika nguva shoma. Nasaiko mubvunzisa. Bvunzisai munin'ina wenyu. Kazi alright. Wazoenda zvemanheru wamubvunza wabvara. Bvamuka hanzvadzi iya. Kuma3 kwazi ndamuka ndinamata. Bva anamata. Bva atodzinga anga waisenza ubulawayo. Vati puma. Uyo mukadzi waufona akati kumusha zviri kudini kondamuka madhoo ese adini avhurika. Madhoo akavhurika ngekubhuruwa? Ekubhuruwa. Apa munamato aitwa kumusha? Vadzinga kuti puma mumba muno. Vazvaenda kovhura mumba kwake. Zvakazwa chindevere rupfuma. Vazvaenda kumba kwake. Hanzvadzi yabva yasiyana nazvo. Ndikati hanzvadzi yazoenda yazouya. Sekuru zviro izvi bvunzai munin'ina wenyu. Mangwani zvinozotinetsa ipapa anga akuchirwara manje. Zvinozotinetsa mangwani izvi zviro izvi. Muri kuzvizwa? Wamubvunza akati nandi zvangu. Wazouya futi.
Saka kuya kwakaita kune mwana hanzva dzangashaika kwangarushi. Wazouya futi ubva tabva kurufu. Ndikaise kuri maakurwara. Mangwani mukavala musipo. Tingozoneseka ndizvo izvi. Muri kuona tasara tiriwana ngani. Tindori watatu. Saka zvingozotinetsa mangwani izvi. Wamudaidza wamubvunza akati kana. Handi zvangu. Munun'una taura chokwadi akati handi zvangu. Saka kwabva adini? Kazi ndichaunza chechi. Vaunza chechi pomba. Vazoti zuva rakudoka kazi ngatipinde mumba mukadzi wacho ubva ati mumba wangu musapinde endai kwana tete. Vauya kwedu nemaprofiti akaya. Maprofiti aya angoti tangai mwapinda muchechi mwedu tozoona uchizotsanangura nyaya yenyu. Tikati isu wamwaya takabva yatichadini aichadzokeri futi. Alright. Uyu wabva andoyodini vavhara dhoo. Akati ihuku here dzingopfidwa dziri mumba. Mabhurera here? Hasi mabhurera. Taurai chokwadi. Ndikati memory. Ngoti yanga ati kuti zvekwangu zvakonera mungotsvagwawo wenyu muprofiti. Ndikati memory bva padhoo. Wabva padhoo vwadini ubva kuda vhoya. Vatafonerawo mwana wamainini mukadzi wacho muprofiti. Wabva wauya. Iye zvaandosvika anga asina mabusiness. Mukanga wachira netaki shop. Mukadzi wacho ubva abuda ubva aenda kutaki shop. Vatasara naye kwauchitanga uchiti mukoma uya nemukadzi wacho nesu ubva tadini kwauchibvunzwa. Ibva ambotsika madziro kuramba. Ibva atsika madziro kuramba kusvikira murume wacho mukoma ati mwana wamengu mukadzi wangu inongouraya kana uri kuramba zviro kuti zviri zvako. Kazi alright mukoma wana mukoma zviro ngezvangu asi siyanai nezviro zvangu. Kazi mukoma wangu ati wakazvitorepi? Hamuna ine kuti ndibvunza kuti kwazi wakazvitorepi. Zviro asi ngezvangu. Kazi mukazvitora pasina bvumirano ndingomangarai kumapurisa. Kazi saka wanga uromboda zve akati hamunei nazvo endi mwangu totaura nyaya yacho endai motaurira kunze kweyadhi yangu. Awabva wandosiya zvakadaro. Apa anga ati chaya indakachaiwa tadzikwa tese ibvai pano. Tabva uyu wabva atocheketawo kupanikisi dhoo ini mwana wabva azondiwakirawo mbeipi kuhauni. Saka kwabva tadini kwabva tandogara. Saka manje kwenda kwendaita kuhauna iyo kunewo kwamashizha anga ashaika. Kuya kwaakaita parufu tapedza kumakuwa akazi tete hambai tionepi kumba. Ndadzika ndaenda naye komuona kumba kuti. Kusala kwendazoita ndabva ndasandirwa. Zvondiri pano ndingofira makaroni mukuona ndakaita zvine ropa handisina. Kwabva tandoenda kuona ndisandiwo paudini kuti akatusiya zviro zvake zviya. Ndazoendawo paumwe muprofiti. Ndakatanga kuenda kuhospitali. Vandaenda kwadhokota akazibhonda kutohwara yeyo kutaura ngenyaya yangu kuyetsike mari ibva ndatohwa scan X-ray apa. Kubva ndamwa mapilisi for 6 months. Kubvapo uyo ndadzoka ndakugeneral. Akazi endai motorwe maropa ndikatohwa maropa zvese kwadhokota ndikatohwa maskani kwenda kuHarare amwaniswa Harare. Saka pane umwe muprofiti endakaenda akati mai vataura chirwere changu handimuzivi handizivi. Mai munhu wechirwere chakati ndikati kazi mai muri kushandiswa. Kune rumusha mwenyu wakabata-bata. Ungozi Raina ndiani? Ndikati ndini. Kazi mai muri kushandiswa. Zita renyu riri papepa riri muhari. Riri kunyorwa papepa muri kushandiswa zita renyu ngezita renyu. Mai muri kushandiswa kana dai moende kunawo nemazvikokota wapi? Waone madhokota wacho wangotisa ativhi. Ndikati foshiwa ngekuti ndindoenda mazausi andoti negative. Saka kazi mungotopedza mari muri kushandiswa. Chiwere ichi handi chamwari ngechemunhu wakamuisira. Ndikati ichokwadi. Alright. Saka ndikutoona kuti itori imwe futi nyaya. Hamuna uroro. Ndanakarorwa. Mama karorwa. Asi dambudziko rinaro futi rakangofanana nawo nere mwana. Ati ndori pamwe chete. Matambudziko enyu akafanana. Esa arinogedza munhu wana wedu warundoti tirurariwa ngeturo ngetuzvidhoma usiku kana inini wacho. Kana inini wacho izvo ndiri pano. Pamusoro ichangamira. Ini ndinoitwa Memory Mashisha. Ndiri munin'ina kuwe kuna Tambuzai ndiri napafumba mako. Tichingokurawo tatisingazivi. Taitofunga kuti wana sekuru awa ndiwo wana baba. Taitokura chitowati wana baba daddy. Tichitoti ndiwo wana baba wedu. Nemukuzokura ndo patakazotaurirwa nhoroondo kuti haasi baba ndisekuru hanzvadzi yamai. Mai wenyu ndi mai wepamba harorwi. Ameno utete hwaakaisiwa tinozozvibvunzisa hedu kuna mbuya mai wavo wachiripo. Mari dzekungoroorwa ndiwo waiya.
but tasangana nedambudziko kudai Changamire hausi mwiri wedu baba tazwa nekurarwa usiku uya warume wakatoye kotono hadzimiri asi izvi zvingouya tichirarwa usiku wega sekuru kuti tiende paari kuti sekuru ngatifambe haabvumi handifambi ndinonamata ndakasarudza yangu yekunamata sei imi muchiti hamufambi isusu tiri kutambudzika ngatifambe zveti zvitsvage kuti zviri kubva pai iyozvi zviri kudikana kwasekuru tashu nhasi tinayo mari nemupurisi wamunotipa tosimuka toenda kwasekuru tashu mari tinayo takaenda pagirazi tikazviona zvese uri kudikana kwasekuru tashu tatenda Hachitambudzikana tichizwa zukuru kana tichizwa zukuru wadonzwa nasekuru ndo madonzerwa achera tinobva taitwa iwako tiri wadonzwa nasekuru asi tinobva tadonzwa nemutoo wakadaro hazviko ngaende kwasarenda zviro zvake zvaakabata isatina chatakabata mwana wangu akaita accident akaguka gumbo nanhasi hafambi mumabhurangeti tikandofamba mutokazi ndiyo mhepo yacho yangaisi wangada kutofira ipapo wakaita wanende hafu ari mugeneral hospital pamusoro kwasekuru tasha takaenda tinopuwa girasi tapuwa girasi daidza kuti muwenge wangu ngaabuda wakabuda hanzvadzi yangu chipo kuti vhu wakatanga kubudisa nyoka ibva yati vhu rino tikati munhu zenyoka ingaabude wakabuda uyu hanzvadzi yangu saka udikana kwasekuru tasha tasara ndezviro zvake nezvidhoma zvake zvikabuda imi mai mamuda ndimi anije iri mukadzi weava mamuda kutaurenyi uya tosapota murume imi taure muda kuti nyimi inini taure oraiti areke ndigare zvangu kwanzi ndezvemutorwa ndangoya wangu kuti ndingondianopa munhu flow yekutaura ndatida kuzwa zvomuda kutaura inini ndandoda kutaurawo kuti ivo zvavanotaura zvese izvi zvizvo kutaura kuti iye ndiye ega iri unopfeka gemedzi ndiye unopfekawo gemedzi yega ere mirai I think ndabvunza mubvunzo iwo ndiye ega ere mudzinza ndaubvunza gemedzi ndikati magemenzi ari kupfekwa navanhu vangani havadi alright imi chititaurirai havadi zvekunamata kune magemenzi wangani mbuya izwai nyaya ndataura ndandofunga pamwe mutaura zvinhu zvandambotaura but vandoona munenge maakumzenga futi ndabvunza nyaya yekuti vanoenda kuchechi vanopfeka magemenzi kumhuri iyi wangani aiwa saka muzivi saka ndiyega saka kana muruti ndiyega yanopfeka magemenzi muruti ndati wanani vanonamata vanonamata chii vanonamata same church here asanopfeka magemenzi asanopfeka magemenzi bambo sumukaya bambo bambo nyaya dzataurwa madziswa saka imimi kuti muzvicheneseka kuti muzvichenese kuti ndinoenda kuchechi handiko kuzvichenesa munofanira kuzvichenesa neimwe nzira handizvo kuti kana ari maprofita auya achitaura kuti ndimi moita izvozvo kana zviri zven'anga moita futi chii izvozvo handizvo kuita kuti mhuri dziite sei mugare zvakanaka munhu wese agare zvakadii zvakanaka izvo zvizvo hazvinakidzi nokuti ndimi sekuru wasara you are the last hope yemhuri saka zviri kwamuri nenyaya yechitendero chenyu mutemo unotaura kuti munhu haamanikidzwi zvinhu zvasingadii ndozvinotaura mutemo asi pamwe pacho mutemo unobhendwa kuti zvinhu zvinake handizvo mukaona vamwe vanouya panapa wese tinotovakumbirira kuvakuru vavo vemachechi kuti ndiri kudawo uyu ambosiye magemenzi uyu ambopedze zviruko ozoya kuchechi because machechi akawanda haadi vanhu vanouya kuhwanda muchechi
machechi akawanda hadini hadi, because zvinhu zvenyu zvamunoita kunze umo hama yako hwanda muchechi zvinokonzeresa futi kuti muchechi musagadzikane. Muchechi hamugadzikani. Muchechi munokwanisa kuita madhimoni asikaperi pakatanga ngoitwa munamato. Chechi yese inodona. Kuita the whole night vanhu vanongonamatira vanhu chikabva apa raenda apa, chikabva apa raenda apa. Asi iwe uri iwe turutotwa kuti uri kuteera uku. Solution i1. Hakuna umwe mushonga wengozi. Mushonga wengozi kuiripa. Hakuna umwe mushonga futi. Ungatsitika ukaita sei ukaenda kupi ukadii. Ngozi nenge inguripo. Ngozi dambudziko rinoita ngozi manje. Unongo uchiri kuti uri kugona uri kutsitika uchita sei. Musi wao unongotadza kuti zvaunga uri kuita kana kuti iwe wamuka usipo. Iwe kumuka usipo. Ratotanga dambudziko. Saka nyengo uripo ndekuti vanhu muchiri kutoriwa penyu mese muchiwirirana. Fambai mese mugadzirise chinhu ichi muchiwirirana mugadzisa zvoda kugadziriswa nyaya inodini. Nyaya inopera. But mimi kana mamuri adamand kuti ini ndoenda kuchechi handiti. Ipapo ndo pane chi? Pane dambudziko. Ini ndoenda ngokumbira kuti mukuru wenyu mondipa phone number dzemukuru wenyu wearea ino wacho. Then tomutaurira kuti kana zvichiita mumbomiswe chechi. Kusvika magadzirisa nyaya. Because kuchechi hawadi vanhu vakasvipa. Chechi inoda vanhu vakachena. Kuchechi unonge wakasvipa handizvo. Winazo wachena wovhanda kuchechi wovhanda koimbira Mwari wakachena. Hauendi kutakura zviro zvakashata kohwanda nazvo ba muchechi. Hazviiti. Kunyange kumba kwacho unongosina rugare. Mukaenda papostora paJohani Maranga waindisangana nawa. Vanhu vachibatwa waroi wacho wemuchechi wachibatwa pagedhi. Waroi wemuchechi wachibatwa pagedhi. Uchiona uchizonzi chiitai raini. Vanhu vese vakagara. Uchizi muri kuona here waroi awo. Weizinga chiende naye mocheneswe. Kuchechi kwacho ikoko futi kuno vamwe vanondozi iwe urombwa hwako iwe chimbomira hako kuya kuchechi. Johani Marangi iri apa. Wakawanda watori muno maposita toziya muno akatodzingwa kuchechi chimbomira hako chamwasi. Zviro zvainazvo zvakakora zvinouraya chechi. Chechi inzvimbo yavanoera wakachena. Chechi haisi nzvimbo yavanhu vakasvipa baba musazovi makanyepera kuzi asi Bhaibheri rinoti uyai kune makasvipa mese ndikuchenesei. Hakuna zvakadaro. Chechi wakasvipa inodzinga. Tiuzwa bambo. Asi zvatawa vese handizvizivi. Aiwa zvazviri obvious ndatosara ndingaziva kutaura kuti uchandosungwa handizvizivi. Asi tiri kuti kana usingazivi chirega titi uzive. Ugadzirisa chii? Hauzivi ndapazwa. Pamwewo zvimwe zvacho haisiri mhosva yako. Asi kuramba kuti mugadzirise handiko kuzvichenesa. Wakawanda vanhu vanouya panapa. Chinhu chinotoisa musha haasi yakachiita haatochizivi. Asi azotofambawo kuzotaura za bambo baba wako iwe wanga ine chakati nechakati ndiye akadai so chiita iso chinhu chotopera. Wakawanda vana vasikana vanosiyirwa tunhu twaana mai. Wakawanda vakomana vanosiyirwa tunhu twani twaana baba. Ukazwa mumisha meso pana ndosuspect kuti uyu kaitire kake uyu unenge ndiye akasiyirwa turi kwamudhara. Andi especially baba wako akatozikana kuti pane zvanga inazvo. Because zvinoita vanhu vanosiya wafa asi wachikuziva. Woizobvunza musi unofa kuti zviro zvake nhasi zvaendepi munhu ngaende wozwa mwaodaidzira kuti ngaende nezviro zvake. Asi maizviziya pesa pakutanga kurarama nezviro. Musi uyo anofa ndopanonzi ngaende nezviro zvake. Unoona makona chii zvakubuda kuti kandai imomo kandai aende nazvo. Asi makararama upenyu muchizviziva kuti anga inazvo. Zvinhu zvakadaro zvinoda kugadziriswa baba. Muruzi muri kubuda magirazi muri kudini pese pautawa ndichi but
imimi manje hamuna zvamunokwanisa kuita. You cannot say I'm innocent because awa ndo zvauri kuona. Chinhu chinokwanisa kuti chikupuruvhei chete kuti muri innocent kuti pavari imimi muripo mozwa mese Mobatsirwa. Andizvere bambo because mutemo wevanhu vatema ndekuti asipo ndiye ane mhosva. Ende maprofita vanhu vakaita psychology, vanhu vakaita psychology yekuda kufunda mumabhuku bauda, vanhu vakangoita mweya yetsoro dzekudhoma pfungwa dzemunhu kuti munhu anditaurire zvandiri kuda anodini. Vanongosvika vhazi right ona mai ndikutoona dambudziko renyu rine munhu ekuchechi ubva watoti yekani ubva watoziva saka raiki Hakuna munhu asina munhu. nzira yandiri kufamba nayo ngeyekuchechi handinofanira kuisiya wachataura wega. The next thing anokubvunza mubvunzo kuti kuchechi kwechi anoenda kuchechi ndiani kumbeini wandipa pankuru ndipabva zoti ndo pane munhu ubvazi ndiri kuona murume uyu anopfeka magemenzi uyo mumusha wakashata ndiye ari kudaiwa asi ndimi amutaurira kuti kune vanhu security anoenda kuchechi. Izvi mamundu vanyaya kuti makaenda mukaiswa grass mukapiwa grass mukaona asi chandoda kutaureka pamakapiwa grass hamuna mumwiswa tumwe tunhu wamakamwiswa. Musazoende kuri vanhu vanoti musati mavabatsirwa motanga mamumwiswa mudzepete. Unoona vanhu. Because mukamwiswa mudzepete munhu wauri kuona mupfungwa mako ndiye unoona pajira rokuiswa. Takaona wakawanda. Yes. Murikutaura chinhu chiri important ndechekuti chinhu chine chekuita nengozi chinoenda kune masvikiro anoita zvengozi anoziva zvengozi. Mira iwe mira tiri kukubatsira asi toda kukubatsira nenzira iri chii isiri expensive. Murunzwa munokwanisa kuenda mukamhanya kuenda kuna Tasu mukaenda kupi mukaenda kwese asi solution chaiyo ibva dzakupera because nyaya yekuti kana chinhu munhu yaine zvinhu zvainazvo mumusha uyu munhu anobatsira anofanira kuuya mumusha menyu kotora zvinhu izvozvo. Mukawana muri kuenda kune munhu anoti ndikaini zvidaidze kuno kuzuye kuno ndizvitore. Mirai usaite confidence neng'anga usaite confidence nemupostori usaite confidence nemunhu ari kuti ndikuona. Ungira munhu wese. Munhu wese mubate with suspicion. Muna abused. You will be abused. Brain dzenyu dzaonekwa mabrain wash. Batwa. Wana sekuru wedu chayo nyika yakaenda ngeshuka. Shuka yakaendesa nyika. Wati more henyu mimi. Ndoda kuti akubatsira izvo ndikuita kukubatsira chete kuti onai apa musati masvika kupi kure kwamuri kuenda because munokwanisa kuwesta mari yakawanda nechinhu chinokwanisa kugadzirwa locally. Munozwa chinhu chinokwanisa kugadziriswa mudhuze because dambudziko renyu ramunoda riri kuda kuti munhu anokubatsirai akubatsire muri mumusha imomo. Hachisi kuda munhu anogadzira ari kuHarare. Akamunzwa ndosaka kuti imimi chandikuda bambo chete handiti nezvokuti kana ari Tasu kana whoever handiti wamuri kudaidza ngauye aitire zvinhu zvipai inga mambotaura kuti zvakazipfuma tukabva tukaenda kuvhura mabhuku madhokubhura vanhu akandimataura kwakatombakaerenga kukazipuka pakanamatwa tukazipfuma tukaenda mukadzi ari bhuru yakati madhoo avhurwa kuroko zvichibe chinhu turi paivo asi kutudzinga handiko kupedza dambudziko ba kutubata ndo kudzinga dambudziko. Twakazipfuma kuenda bhuruwayo tukaenda akabhuruwayo pamakangopedza kunamata twatomutrain kwakutodzoka. Iyi muchikwira bhazi tajoka twatopo. Saka zvamuita zvese itai kuti paite a lasting solution. Musaite zvinhu kuzosiya zviri half cooked. No.
anga muri kuona kuti makati munhu uyo anamate akanamata akakwanisa kudini kuzviburitsa asi handiyo solution yekuzviburitsa mumba hazviendi solution yenga iri kuti mudzuri apa mhiko iri papi mhiko iri pamba apa saka zvoda kuitwa zvese zvinofanira kuitwa pai pamba ndo pane mhiko imwe point ndeyekuti tete avo havasi mwana weuyu malebvu asi hani muri vana saka kana uyai nezvaakabatawo abatawo ari pasi handiti asi vana baba kana vakati uyu haarorwi it means zvinobata kuti wanani vana baba vemumusha menyimo saka zviri pamba because pane two issues ga pane zvake ega kokuzoya zvana baba wenyu zvakati usarorwi because izvozvo zvaitinauka muri kuconcentrata nezvake muchikanganwa chihombe chacho chakati usarorwi saka chinhu chekutanga chamunofanira kutanga kugadzira chekuti chakati usarorwi chii iye baba asingadi kuti tifambe uba kwete uyu handi akabara uyu wewe wakuvenga munhu iwe musikana unotaurisaiwe mira uri kuvenga munhu asi akabara mai wako uyu asiri akabara mukadzi akasororwa bo uyu mai wako neuyu hanzvadzi nehanzvadzi ende ari mudiki futi ende atori mudiki futi zvekuti tiri panyaya chaiko mai wako aifanira akabvunzwa nababa wake kuti sei ndisingarorwi baba ndakakura inini ndakatotofenda kuchikoro babangu atoshaika mai anga asipo saka uyu akazobarwa sei uyu akazobarwa ndiani anga abawa saka imurudi murunyebawa babakwe ndiri kuenda kuchikoro baba achibva azoshaika uyu anga abawa akachikarusva wawo saka azii chirozvo panyaya munomblema here imimi kuti amuroranditozvizivo ba ane dzake uyu asi bvumai kuti yekusarorwa kwenyu haanei nazvo bo ngezvana baba wenyu zvekusarorwa kwengu haanei nazvo ba situda zvake izvaainazvo kusarorwa kwenyu hakuna kukosha sei sei musingadoo imba aiwa hamunotanga nekuchembera kai kuita wana 5 kutotaura kuti maidodawo murume wekurara naye everyday kuita wana 5 mirai ivi mbuya kuti muzoburitse wana 5 ndikakuti calculate kuti wana wese vari 5 makarara nevarume wangani manguva yakareba sei munotipa nhamba here ndozvandiri kutaura saka zvikurakidzwa kuti kurara nemurume maitodawo murume wekugara naye nemba yenyu saka first concern yenyu yanga nekuti imi muitewo imba yani yenyu handiti iyi ndeyega iyi iri kuda kugadziriswa kuti imba nyaya iyi because zvamusiri kuziva nezvekuti imimi kusarorwa kwenyu handiti wana wenyu akarorwa ena uyu akarorwa mwana murume akafa ko uyu handika muri kuona zviri kutaura muri kuona ere zvatiri kutaura kuti dambudziko renyu imimika riri kunopinda kuwanasikana wani wenyu robva kuwanasikana wenyu roenda kuwanasikana wani wawo kupedzisira mhane kadzinza kenyu imimike wana wasikarorwi nekuroora asi dambudziko kubatana newana futi kuti mimi muchitsigirana newana asi dambudziko hamusida kudii dambudziko hamusida kugadzirisa muri kuona saka tiri kuti isisu uyu murume uyu imi mbambo batsirai hanzvadzi yenyu iyi batsirai wazukuru vapi awo hanzvadzi yenyu inofanira kuziva kuti sei isina kudini sei isina kuroorwa momubatsira kugadzirisa nyaya iyoyo because hanzvadzi yenyu kuti ndakaaccepta hangu kuti handidii handiroorwi handizvo ndakaaccepta kuti handiroorwi its okay asi izvozvo hazvifaniri kuti zvitadzise futi wana wake futi wadii wasaroorwe futi handizvo then pane yenyuwo imimi yega yekuti wana wavo kutoti imimi kusaroorwa kwavo nematambudziko avo wana ndimi handiti tosati kuti imimi mupuruvhoti handizvo zvichenesei chimboturukai magemenzi mumutondo mozodzoka bambo mopfeka magemenzi macheneswa munozwa bambo kana tichiti kucheneswa bambo hatizingotaura kungozi muzi hamuna nyaya ba aiwa muruti mukazi hamuna nyaya mohamazi chibatsira ichi kuti wana wabatsirikawo chiwabatsikai 1 2 3 imimi futi muri muruta sei
muri kutungamira because wana wese wakuti right now hatina kumwe kuchema kunze kwenyu because ndimi mega masara ndimi baba wacho wemusha and they are right murikona saka nyaya iripo bambuka batsirai wana isu zvatokwanisa kuita ka ndezvekuti kana mati muda tokubatsirai hore kuti mubatsirike ndichakupai nhamba dzemukuru wacho ndanditi tokubatsirai here ndipanoda muri kuda here kuti kubatsirei because inini handisi kukumanikidzai kuti because chechi yenyu kana isikabvumiri handikumanikidzei asi ndikuti tiri kukubatsirai ndosaka ndinozoda nhamba dzemukuru wenyu ndo kana imi mati hamusi kukwanisa but ndinenge ndisingadi kuti isvike kulevel iyoyo yekuti ndiende kokumbira kuvakuru wenyu wechechi bambo muri kuona panapa mukatotarisa misoro yevanhu muri kuona pane mapostori muri kuvaona tarisai mukana misoro akangoona misoro wemupostori nemadzimai amutona tona madhuku mapostori tinotokumbira kuchechi kwani kwawo kuti wanawo senimurodi ndotaura naye nini kana ndangofunga kuti munhu akati senimurodi wandinetsa chisoso ngaambomire chechi wotozwa kutodaidzwa kuzi mambo chimbomira chechi endai mupedze nyaya dzenyu muzodzoka kuchechi ine tabatsira vanhu vakawanda wanozi endai mupedze mudzoka kuchechi unodzoka kuchechi waclean wapedza wabatsira hazvinakidziva bambo kuti muri kuchechi muri kuonamatira kuti mwari imi dai zviro zvangu zvandasiya kumba zvisabuda ba endai kuchechi munamati kuti mwari pane zvishoma zvandinazvo wedzerai zvifashukire mhuri idini igare zvakanaka titesa nditi saka ndosaka ndati the first option ndeyekuti kana munoda tikubatsirei handiti isu tokubatsirai handiti asi kana mati hamudi handiti tochiita protocol yekuchechi mochimiswa nechechi teedza yanyu protocol yechechi ndipei nhamba dzapiyai nhamba dzemu tibva tatomufonera izvozvo asi hamusi kuenda mubva matomira panapa toati mubva matobatsirwa nhasi panapa mukosanjera uri kutoya panapa izvozvo sai nhamba kana tisagusikana kwamukusanjera saite pressure chakamira chingopera musabatsira musakuratidza murume kubatsira vana imi mune munhu wenyu handiti mune munhu wenyu amuinaye wamakauza munobatsirwa nemunhu ari neutral uruzwa kana chete pamba kugadzira pamba zvichiuraiwa zvichibatwa izwa musikana tiri kuti isusuka imi kana mamuri kupa pressure yekuti ngatiende kwatasu takarakidzwa pagirasi makuti vanga imi makasiya mataurira tasu zvekuzoti kataa nemunhu edu manje hakuiti kuendeko ndo zvatakuta isusu tikukupai munhu ari chii ari neutral panapa wokubatsirai right chivivha yenyu apa endai tomirai pasaidi